Tongotorana video yacho. Saka mama chichiya man. Ongoiti chinyaya yako yekuti ubibeki wo. Ndachara mazino aya. Akasungwa aya. Mira timaone tiono ta. Ndakasungiswa na Facebook. Uyu ndiye anosungisa mazina ako. Zanzi ndinotaurisa. Era yakaita manje komana. Wakasiya malips. Saka shande. Wakasiya malips. Saka next time nga. Shama tono ndakaita sei. Neshina newaya. Wakasa waya, wakasa rubber band. Wakasa super glue. Saka zvandakazita manje pa super glue pa malips apa. Ndakaonatira mvura inopisa. Super glue ngataze. Vainonuka. Ndakakwatanuka. Kwemi makuru mezvitire ivi. Imakadima kanomana namone wenyu muromo. Anotaurisa pana. Watazikushana manje. Ukuzvinzwirawo ndozvikutaurwa panapa. Kuti antu akanamana muromo. Plus iyoka. Waifunga kuti handidzoke. Inini ikapindi yati 2017. Yakanzi chi? I'll be back. Ndaizodika. Pane mfetsa chanditsika ndobva ndapenda kupinda. Ndapenda kudenga. Saka ndakaenda kudenga. Kochimbo ndei. Ichimbo ndei ndofamba nayo mazuva ano.